Hello guys, good morning mamukasei muri Zimbabwe vatete vadzoka. It has been hectic. Munongozivawo kuti zvikoro zviri kuvhurwa. Ndamhanya ndikamhanya ndikaenda kumukuru ndikamhanya kuenda kuchizamaka kuti ticollecte mari yamakatumira. Regai ndingoita update panyaya yeschool fees. We managed to raise 5,885 cents, I think. At the moment ndine 4,800. Then imwe yacho ndandofanira kumhanya kuJoburg kunitora nezvo ndakazama kuenda I spent the entire day muJoburg, but line racho naranga risingatoiti. Ndikatoona kuti upenyu hwangu hwadomira, saka ndofanira kudzokera zvakare kuJoburg ndokukolekta mari yayo. Ndoda kutenda madzimai, tine madzimai 3 akatumira, then namadzibaba 1. Aiwa vanamai, ndoda kukutendai nekuti mwoyo wekubereka Mwari ngakukomborerei. Namadzibaba, you're just amazing. Mwari akukomborerei, mune mwoyo wokubatsira from the day 1 manga magara muchingotaura kuti aiwa tichazviita. Mari yedu yedu because rate riri mudenga. I think tikaitumira haizonosvika ku300 because right now ndacalculate 5,800 iri kutipa $304, but tikaisa futi mari yemacharges handizivi manje kuti ichaita mari, but I think the half a loaf is better than nothing. Tichasanotumira mari yatawana. Pane vamwe vari kupromisa kuti vacharamba vachitumira kana anyone akangotumira then tinge tichingoendesa. At the moment vanhu vose vakatumira mari vaingoti vada kuitwa vana anonymous. Then tine 2 vari kuZimbabwe, 1 akatumira $10 ne1 akatumira $5. Mwari akuitirai zvakanaka. Vana vachaenda kuchikoro. Ngatipindei munyaya dzedu. Ndakajoina sisterhood cult yechechi tete. Ndapedza mhuri yangu yese. Ndiri mukadzi nemakore 38. Ndiri reverend sister. Ini ndichikura handinambobvira ndada marriage. Ndaive ndichida kuita sister kupira upenyu hwangu pane shoko raMwari. Ndakati ndapedza chikoro ndakaitwa matest ese muchechi yandinopinda, ndikaonekwa ndakakodzera kupikira. Ndakaenda kumission kwatakanoita malesson tete. Ndakaendeswa kuGhana, ndiko kwandakagara makore ndichidzidzira kuva sister. Tiri kuchikoro every hour taimutswa achienda kunonamata, asi taive nemarosari akasiyana neandaiziva. Rosari iyi yaive ine ziso, asi tainzi akasiyana. Kana tiri patraining, asi kana tazopinda munyika taizopiwa marosari chaiwo amunoziva. Ndakaita 3 years ndiri kuGhana ndichidzidzira zvinokudiwa pakuita sister. Ndakati ndapadhuze nekugraduata kuti ndichipinda muServers Church ndaifanira kupfekedzwa ring yekureva kuti ndachata ndazvipira kuva reverend sister. Musi wekuchata wakasvika, ndakamutswa pakati peusiku ndokupinzwa mutemple maive makashongedzwa zvakanaka. Ndafamba semuchati ndichienda pamberi ndokunotarisana naleader avo. Kati nditambanidze ruoko ndokuvapa ruoko rwangu. Ndakatedzera zvavakandiudza ndichitevedzera mumashure mavo. Panguva iyi handina kuziva kuti ndakutotengesa mweya wangu. Ndakati ndapedza kutevedzera zvavaitaura ndakapfekedzwa ring, asi panguva yandakapfekedzwa ndakanzwa kuti mafudzi angu akureva. Ini ndakafunga kuti mweya mutsvene. Ndakanzwa kuti ndapfekwa nechinhu chine simba. Tete ndapedza ndakanorara, asi ndakarara ndakarota hope dzakandityisa. Ndakarota ndichiita bonde nababa vangu vachindibvisa mumhandara. Ndichimuka kuseni ndakaona pamachira pakazara ropa. Ndakanoudza reverend sister, vakati zvinoreva kuti uri mhandara yechokwadi, wapasa kuita reverend sister. Asi hakuna kudoka. Ndakatambira foni ndichinzi baba vangu vashaika. Handina kukwanisa kuenda kunhamo yababa nekuti ndakanzi naleader ufaniri kuve panhamo yababa. Reason yandakapiwa haina kana kureva chinhu kwandiri. Asi ndaive ndisina zvandaigona kuita tete. Ndaive ndisina mari inonzi yangu. Kunyange dai ndakati ndoda kuenda, mari yetiketi yendege ndakanga ndisina. Ndaitogara ndisina mari. Taitochengetwa semamissionary kuGhana kwandaive. Ndakavigwa ndikapedza rimwe gore ndichiita chisista muGhana, asi ndakapfeka uniform yeblack. Ndakazonzi ndidzoke kuno kuZimbabwe ndikapiwa uniform yesky blue, asi ndakapiwa marosari maviri tete. 1 ineziso seiri pamari ye1 US ne1 ine cross. Ndakanzi pese pandinofamba ndichienda kuservice yechechi ndaifamba ndakabata rosari ineziso. Ndakupinda muchechi ndobata ine cross. Asi ndakanzi rosari ineziso inokupa masimba uye inokuchengeta. Tete ndakati ndadzoka ndaiti pese pandabata rosari ineziso ndichienda muchechi, wese wandaitaura naye muchechi aidzoka aine testimony. Reverend sister, asi mari ndinopiwa
nevanhu vandinonamatira, asi chinondinetsa hama dzangu dzese dzapera kufa mumusha mangu, masaranasisi vangu vanova vanopinda chechi, ndivo vakazondidana vakandibvunza kuti pandakaenda kuGhana chii chaiitika, nekuti pane zvavainge vaudzwa kuchechi kwavo. Ndakavaudza ndikavaratidza rosary ineziso, ndipo patakaenda kuchechi kwavo kuti ndinonamatirwa. Tete kubva musi uyu handirari, Reverend Sister vakandichatisa kuGhana netimu yavo vanondivinga. Mumusi ndakati ndichinamata vakauya live, bata moto maoko vaive 12 vakandikomberedzwa. Ndakabatwa nekutya asi handina kumira kunamata. Vakazonyangarika asi vanoti wakaburitsirei rosary redu ratakakupa rineziso. Ini handina kuzwa kuti makore ese aya mina naye ndaita haisi kubva kuna Mwari. Uye vese vandakabatsira ndaitotengesa mweya yavo kuna Satani. Handizivi kuti vari kurarama havo, asi chandinoziva vese vandainamatira vakaita mari vaitosiya chechi votanga kuita mafaro enyika. Tete upenyu hwangu handizivi kana Mwari akasawanza nyasha gore rino handipedzi, ndinofa. Ndinodemba kuti dai ndisina kuita sista nenzira yandakaita kuenda through mamissionary ndakaitira hangu muZimbabwe ndiri sista wechokwadi. Ndichafira zvivi zvangu tete kunyange ndakapinda ndisingazivi, uye dai vese vandakabata musoro ndikatengesa mweya wavo kuna Satani vakurumidza kuziva. MaReverend Sister akaita seni akawanda tete, asi vari pabasa kuuraya vamwe vanotoziva kuti vatori pamishini. Ndio nyaya chawane kutangai inasingazotononzi Reverend Sister. Vakaenda kuGhana kunotrina kuti vaite sister, asi manje it looks like nyaya yachona haichina kumira zvakanaka, nekuti pane rosary vakapewa iwo muchato wacho. Nokuiyo graduation yacho vanongoita mausiku, vakagraduateswa mausiku, hayo vakagraduateswa mausiku, saka vakapuwa ring vakachata. Nenguva kuchata uchinzwa kuchata naJesu izvo, kana kuti uchatiswa nezvimwe zvinhu wopuwa rosary nemari ineziso, rosary ineziso isitoziva karosary yeplastic nemuchinjiko. This is very strange. Handisivi kuti imi munozvionawo sei guys, hatingoti gagaga mondiudza kuti munofunga kuti kudini. Nyaya inotevera, ndiri musikana ari kuyunivhesiti. Ini ndaisada nyaya dzemhinga, ndainge ndawira payunivhesiti kuzodzidza, asi pane mukomana anonzi Tawanda ailingisa vasikana vepakambasi nemhinga. Akataura neni kusvika ndabvuma dheu iri. Ndichizvitsanangura, ndiri musikana nemuviri wekuti murume wese akanditarisa anenge akutondida. Mukutaura kwevamwe vanonditi ndiri bhiza. Zita iri handina kutangira paUniversity of Zimbabwe pandiri, kunyangwe kumaraini kwandobva vasikana vanoita peace ndisipo kudai. Pandinodzokera kumba paSimbri vanenge vakabatira mwoyo yavo maoko vachityira vakomana vavo because vanenge vapinda simbi chaivo. Ini tete kunyangwe ndine bhodhi iyoyi ndaive ndine mukomana wangu andaidana naye asina mari, asi taidanana. Ndakazoti ndatangauza paUZ ndo pandakabva ndasangana nezvakawanda. Ndichitsanangura paUZ pane gupu revakomana vanolinka vasikana nembinga, vamwe maminista, vamwe imbinga dzemuno muZimbabwe dzinozikanwa. Vakomana ava vanopiwa mari nembinga kuti vatsvake vasikana pakambasi vakanaka. So unouya mupart 1 vakomana ava vanoita bhizi kurongera vasikana mbinga. Ini ndini mumwe wevasikana vakarongerwa mbinga yakaromba, asi ndaisaziva. Pandakasvika pakambasi, Tawanda akabva vabhesti wangu, asi mamwe mapart 2 ainditsura, kunyanya roommate yangu achindiudza kuti Tawanda anoita bhizinesi remabhebhe achipiwa mari nevarume. Tawanda haagari pakambasi nawo, ari mufaina way, anodhiraivha mota yakanaka, uye anogara maflats kuna Baines Avenue. Anobhadharwa rent nembinga, in return anotsvaga vasikana vanorara nembinga idzi. So Tawanda akazondiudza kuti ane mbinga inondida, akati handisi kuti kudanana naye, asi ndinongoda kuti tiende kulunch musi wausina lecture. Ndakabvuma tete, takazopikiwa pagate neRolls-Royce tete, muviri wangu wakapindwa nechando. Ndakati ndiri kuona here mota idzi dziripo here for real. Ndaingodzona pamapost ana Ginimbi tete, asi musi uyu ndini ndaienda kupinda ndichigara mota umu. Takapinda tikaenda paprivate lodge tikaita lunch yedu. Ndakapiwa 400 US yekungonzi thank you nekubvuma kuita lunch nini nemurume. Akandipa business card rake akati if you need anything feel free kundiudza, uri musikana akanaka, ufaniri kushaya iwewe. Ndakadzorerwa pacampus, next day ndakapinda mutown ndikanotenga hembe. Handina kuwaste time, ndakaudza Tawanda kuti ndamuda murume uyu. So paakauya kuzondiona akapa Tawanda envelope yainge ine mari. Tete takatanga kudana nemurume pamaSimbreak
ndaisadzokera kumba kwedu kwekwe, ndainyepera maparents kuti ndine maassignments anoda kuti ndigare ndiri pawifi. Ndakasvika pakubviswa pacampus. Now I'm staying kumadokero, ndinobvisa rent ye800 US monthly, and pese apa murume uyu ndiye anondipa mari yerent. Tete ndakabva part 1 nethis guy kusvika now everything is okay. Hapana pandakamboona kuti mbinga yangu ingava yakaromba, no, not even one day. Akazoya kumba nembwa yake yaigara achitaura, and I was happy kusangana nembwa yembinga iyi. Ndipo paakati anoda kuti ndirare nembwa yake opota achinipa $5,000 every month. Kunyange ndikapedza chikoro acharamba achindichengeta, ndikaramba ndiri lawyer uye ndichirara nembwa yake. Akati it's better kundichita nembwa yangu handirwadziwi. Imbwa inouya pamaweekends tete ndichirara nayo. Now ndaane mwedzi inosvitsa 5. Asi tete imari hayo, asi chani ndiri kusangana nacho chiumbe. Maclassmates angu anochiva life yandiri kurarama. Mota ndinofamba nayo nekupfeka maoriginal label, asi pakadzika pemwoyo handisipo. Now handisati ndawana problem pakurara nembwa kwandiri. Vabereki vangu hapana chavanoziva, pandinoenda kumba zvese zviri fancy ndinosiya. Yes, ndinombodemba kuti dai ndisina kuteerera advice yaTawanda, nekuti handizivi ramangwana rangu. Tawanda akutopedza university, haana hame anowana chake kudya mari chete, isu ini ndichizorara nembwa. Anyway, ndo zviripo izvi. Sisi vari kuUZ vari kuti vari kurariswa nembwa nemurume wavo vanodana naye. Murume uyu achivapa $5,000, 5,000 USD. That's a lot of money. Hey, he's making a lot of money. Asi kuba kurara nembwa zvonyadzofamba sei nai guys? Ndombobvunza titi papa moza kuti imbwa kana dzikaita dzose dzinongamba dzakanamirana, saka nemunhu hadzinamirani. Like, how do you do that? Imbwa yacho inohwa kutoda nekuti yakuona iwewe. Hamusi kuona kuti pane mushonga apa, pane mushonga munhu ari kushandisiwa. We listen, we don't judge. Tongohwa kuti kwai ndo zviri kuitika munyika, vanhu vakuvata nembwa. Nyaya yembwa ndakatomboinzwa kuti vanzi kuEastland uko pane musikana akatombobatwa nemurungu, ndobva aendwa naye, ndobva anovatisiwa nembwa. How on earth? Zvinonyazofamba sei kuti munhu urariswe nembwa? Like, alright, let's see the graphics. Let's leave the graphics behind it. Till we just listen and we what? Hatichachi. Ngatiendei kunyaya inotevera. Muroi and handizvivanzi. Ndiri mudzimai ane makore 50. Ndinogara muguta reHarare, guta Fara. Ndinogara nemuzukuru wangu, mwana wemwanakomana wandakadya panjana. Ndiye adai kunyora tsamba iyi kuti titaure mabasa atinoita tiri vaviri. Ini ndinobva kuMalawi, ndiko kwandakaberekerwa. Mumba mandakaberekerwa taive 9, asi ndasara ndega. Nhoroondo yangu, amai vedu vainge vakaroorwa nababa vedu tichigara semhuri kuMalawi. Asi amai vakazotiza nesu vachidzoka kuno kuZimbabwe. Muno ndivo munyika inoberekerwa amai vangu. Baba vedu seni handivazivi, handina kumbobvira ndakavaona, nekuti amai vedu pavakatiza nesu ndaive ndichiri mudiki. Amai vanoti vakatiza uroi kumusha kwedu, asi uroi urwu huri muropa ndehwedzinza. Amai havana kutoziva kuti ini ndakatanga kudya nyama yevanhu ndiri grade 6. Ndakati ndauya muno muZimbabwe, ndaiti ndakarara ndairota ndichidanwa nemukadzi wandaisaziva. Ndaidavira obuda neni panze, toenda kumakuva tichidya nyama yevanhu. Zvakaramba zvichiitika ndichishanyirwa nemukadzi uyu. Ndaisaudza amai nekuti ini ndaive ndichitozvifarira. Panguva yandakange ndava form 3 ndipo pandakatanga kufamba manheru nerusere ndichipinda mudzimba dzevanhu tichiroya. Ndakatanga kudzidziswa mafambisiro anoitwa pakuroya nemukadzi uyu. Tairongana kuti touraya ani, torwarisa ani. Pamwe taipinda mapoka tonobatsirana kunobaya munhu anenge ari patarget nenyanga. Pamwe taikundikana, asi kakawanda kune vairara vasina kunamata taikwanisa kupinda tovaroya. Mudzimai uyu aindishevedza akazondiudza kuti nditete hanzvadzi yababa vekuMalawi. Akati aida kundipa zvombo zvekushandisa pakuroya. Tete vakandipa zizi nerusero neduru nemutsi zvaizondibatsira pamabasa angu. Tete kubva musi wandipa zvinhu izvi handina kuzovaona usiku zvakare. Ndaive ndakuita zvinhu zvangu netimu yekuno kutafara yandaita mameeting naye. Ndava form 4 kuraya amai vangu. Nyama yamai yangu haina kujika, yaivava nekuti amai mutorwa. Saka ndakanzi ndinofanira kupa mumwe mutumbi unodya gore iroro. Takaviga mai nehanzvadzi yangu same month. Tete, zvatinoita sevaroyi, tinoti kana mapedza kuviga munhu tinomutevera
nguva tonomudya. Zviya zvekuti munhu anoputika in a few days kunyepa, nekuti pasi apa panenge pachitonhora, tinodya nyama yedu iri fresh kusvika taipedza. Tete mukuroya uku ndaitombobatirwa zvekuti takamboti taenda kumuzarabani kunodya nyama yeumwe wedu aivauraya hama yake. Takati tapedza tete, ini ndaisafanira kudya nyama yepachidye nekuti ndainzi ndiri mudiki, saka ndakatora zvenharo ndikadya. Tava murusero kudzokera kuHarare, takatanga kunetsana, ndikasaidzirwa, ndikadonhera pamusha pevanhu. Ndakamuka ndiripo, ndakanyara, asi nezera randaive naro vanhu vaitondinzwira tsitsi kuti ndiri kushandiswa kuitwa uroyi, vasingazivi kuti ndiri chamamwisa. Ndakapiwa mari yebhasi ndikabva kumuzarabani, ndakamonera mucheka kuti ndisvike kuHarare. Zvakaita kuti ndivenge vamwe vangu nekuda kushanda ndiri muroyi akazvimirira. Asi pakuroya kuti uite wega hazvibude, nekuti dzimwe dzimba hadzipindiki uri wega. So ndakati ndabuda mutimu yandaifamba nayo, ndakatanga kufamba nevamwe sekuru vandaiti kana ave manheru ndairoya navo pamwe nekurara navo semurume wangu. Pane 20 years ndakabva ndaroorwa nemwana wasekuru ava ndokuita vana vangu 4 naye. Saka ini nasekuru ava vakanga vava tezvara vangu, takadya vana vavo vose vakapera kuti tsvai. Ini ndakadya vana vamai vangu, hapana mupenyu vajana rasekuru kuti vape mutumbi vakashaya. Ndakavabaya nenyanga yavo vakafa ndikavadya. Ndakadya vana vangu, kwasara vasikana vaviri vakangwarisa. Musikana akazosumudza musoro ndokuenda kun'anga mushure mekunge aita 8 vamiscarriage, nekuti ndaida nyama nhere, saka ndaiti mimba dzake dzikangosvika 7 months ndotomuroya osvodza. Mumwe wacho ndaimuroya kuti asatombonyengwe zvachose, kuti akandibhonia kuenda kunoshanda kuSouth. Ndaida kuti agare muZimbabwe achitambura, uye ndakatomutadza kumuuraya. Handizi ndakamutadza kubva achiri mudiki, asi ndaive ndamupa date rekuti aisasvika December matapfuura ari mupenyu, ndaida kumudya chete. Asi tete vana ava vanoona kuti rufu rwawanda, uye vasara vangu vatu, handizi akavapa simba rekuti vafamba kudaro. Ndakaona vana vauya nen'anga pamusha, ndikabvuma uroyi, asi ndaingobvuma kuti zvipere. Ndakaburitsa zvekuroyesa zvangu ndikabapa duri nemuswe nerusero. Ndakanzi ndizvo chete here, ndikati hongu, asi mubetseri uyu akati kana manyeva zvasara zvichakupandukirai. Ndakapika ndikati handina chandasara nacho. Usiku ihwohwo n'anga yakaenda nevana vangu. Ndakagadhazizi kuti ndivatevere, ndinovatambudza, ndovabaya nenyanga, wanoita stroke kumoofa panodzokera kuSouth. Zvakaramba, zizi rangu harisisina simba. Rusero runoshandiswa nemuzukuru wangu haruchatosimuki. Zvino ndave kutya kuti mashoko emubatsiri akati kana ndasara ndine chimwe chinhu chandaishandisa mukuroya umu, ini nemuzukuru wangu tichafa. Zvinhu zvava kundidya mwoyo, dai navanondibatsira. Vana vangu vakandigombora tete, handidi kana kuvaona, vakandikanganisira kuti ndipisire zvinhu zveuroyi hwangu. Pfuma yandakasirwa yandanga ndichifanira kuisirawo muzukuru wangu. Handisati ndave kuda kufa, ndinofanira kudya vasikana ava. Bedwe zvakaoma. Saka mai vari kuti ivo vanoroya ende vari kuda kudya vana vavo, ndozvavari kutaura. Aiva kuroya vanotoroya ende havana kana problem. The story is very long. I hope kuti maunderstanda nyaya yachona, but vari kuti ivo vanoroya ende vana vavo vari kukanganisa maroyero avo. Saka manje zvoitwa seiko? Vanoda kubatsirika, because munhu mubatsirika kuti tsika mutanda weEvha akaenda ikoko akasvika akabvisa zvinhu zvose pambapa, vabvisa vakapisa vakasiya zvimwe mumba. Saka manje iye zvino havachina simba. Nyaya ine zvakaoma. Handei kunyaya yedu dzichiripo. Handei kune imwe nyaya. Ndakashaya nhengo yangu yesikarudzi. Ndarara nemusikana anotamba china mwari paTiktok. Makadii tete, ndiri murume anobva kuSouth Africa, kuCape Town, uye ndiri munhu anoda kuita online dating. Ini chete ndiri murume ane chipambi chakanyanya, ndiri munhu ane mabhizinesi, asi handina hangu kuromba. Ndinochiva vasikana kunyanya vari online pasocial media, paInstagram, paTiktok nepaFacebook. Tete addiction iyi yakatanga 2018. Ndikada kuverenga vasikana vandarara navo
vekusangana navo pafacebook vakawandisa. Handizezi kana kuenda kuzambia kunoonana nemusikana wandinenge ndawana online, ndikana nemusikana iyeye handichinei naye, ndinomuramba, zvinorwadza. Mukadzi wangu haazive maghost accounts angu zvekuti Facebook ndinoshandisa laptop kuita madeals angu. Tete regai ndiite fast forward ndipinde munyaya yangu yandiudza pano. Ndakati rimwe zuva ndiri paTikTok ndakaona musikana wekuMozambique. Musikana anoita maTikTok achitambisa chiuno. Zvakanditora mwoyo tete. Izvi zvakatanga last year but one. Ndakatanga kumfollowa musikana wayo ndichimisira macomments sevamwe mucomment section, asi ini ndaisa kuratidza kuti ndaida nezvake. Last year muna May ndipo paakazondipindura ndikamupa nhamba dzangu ndokutanga kutaura kwatakaita. Ndakatanga kumuudza zvebizinesi rangu remapatsi emota randoita kuti azive kuti ndakanga ndine mari. Akatanga kuratidza kuti aive akundida musikana uyu, akatanga kudya mari yangu achiti handina mari yedhata, handina mari yefood since aigara ega, nekuti ndaida kuzomudya, ndaisarwadziwa ndaimupa mari tete. Ndakazoti ndinoda kuuya kuMaputo kwaunogara kuzokuona, kana iwe ndokubhukira tiketi rendege uye. Iye akaramba. Iye akati iwe uya handifambiri murume. Chokwadi tete pakandiudza izvi ndaive ndakuda kutoenda, nekuti ndaive ndisati ndambosangana nemukadzi anogona kutambisa chiuno sematambisiro anoita. Even mukadzi wangu ndaive ndisina deal naye, ndaiona kutadza kwake kwese ndichitomuudza kuti ita uchimboona zvinoitwa vakadzi. Mupfungwa dzangu ndaive ndapindwa nemweya wekutora musikana uyu wepaTikTok. Rwendo rwangu kunosangana nemusikana uyu tete, ndasvika akanditi nditsvake lodge yekurara. Ndakabhuka hoteli iri kuMaputo ikoko yaive yakanaka. Takatanga taenda kunofara achindiratidza dzimwe nzvimbo muguta reMaputo. Takati taenda muhoteli, musikana uyu paakatanga kubvisa hembe, ndakatanga kutya nekuona nyora dzainge akatemerwa muviri wese, uye aive nezvuma zvakawanda zvaive zvakatenderedza chiuno chake. Zvimwe zvaita kupenya seganda reshato, asi zvitora mwoyo zvakare zvekuti wainzwa kuda kurara naye. Chero ndakasangana nemusikana uyu ndisina protection, ndaive ndazvipira kuti kunyangwe akabata pamuviri ndaimuroora. Ndakaita wiki rese ndiri kuMaputo, musikana uyu ndinaye, kana zvekuita zveTikTok ndakambomisa. Ndakati wiki rapera ndakadzoka ndisina kana senti mari yadyiwa nemusikana uyu. Ndakasvika kumba, musi wandakasvika iwowo ndakanzwa mudumbu kurwadza. Warwadza kudaro ndakarara, asi handina kukwanisa kusangana nemukadzi wangu. Ndakamboedza asi ndakarwadziwa zvakanyanya. Kuchinoedza ndakamuka ndisina nhengo yesikarudzi, pave ruvare, ndakarohwa nehana. Chandakaita ndakafonera musikana uyu paTikTok, hapana chakapindura, akati unodzokareni kuno. Ndakabva ndadzokera, ndichisvika paari nhengo yangu yakadzoka tete. Ndipo pandakamubudira pachena kuti ndine mukadzi, ndaikumbira kuti zvisadai, ndakamuvimbisa kuti ndinozomuroora. Asi akabva ati okay, asi dambudziko rinoitika ndikauya kumba kune mukadzi wangu, nhengo yangu inotsakatika tete. Kunyange zvekupfimba vasikana vepafacebook, ndikada kurara naye, nhengo yangu inotsakatika. Musikana uyu kutaura tinotaura, asi anoti haana chekuita nedambudziko rangu tete. Ndinokumbirawo help tete, kunyange ndichida hangu musikana uyu, asi kandiri munhu ane mhuri yake, ndine mukadzi anodawo nguva neni. Handisati ndamubudira pachena kuri kubva dambudziko rangu mukadzi wangu. Anofunga kuti pamwe zvandakaenda kuMozambique ndaive ndaenda kunoroma. Ini ndaive ndafambira chikambi tete, ndikabatsirika ndapfira pasi pasocial media ndinoba hangu tete. Kare musikana uyu ndikaramba ndichimunetsera nhengo yangu, anozogona kundibhuloka. Saka ndibatsireiwo kune vanogona kundibatsira kuti nhengo yangu idzoke ndisiyane nemusikana uyu. Guys, handidi kunyepera izvinhu zvatinosangana nazvo pasocial media, zvinhu zvakaoma. Pasocial media panonakidza, pane vasikana vanoposta pasocial media, regai ndikuudze. Vasikana vanoposta vakashama. Zvinova izvo zvinowezva varume. I remember on this other day ndakaenda kuBela-Bela. Tasvika kuBela-Bela paya papanasisa akapfeka swimming costume yavo, bra nepenti rakapinda pakati kudai, so obva aita kakukotamira kudai. Kana obva aita kukotamira kudai, anoona makotamiro ndakaita kudai. Ukamera mine ari kumasure uko. Achiti kacha kacha. Kana nekamera ari kumasure. Achitora bottom yemusikana uyu. Handiti. Kana zvadaro zvonokandiwa paFacebook, paInstagram. Modawo kuti varume vaite sei? Vasikana nemo munozvinyanya. But manje abradha vati kwa iwo haiwa inini ndofarira vasikana, saka ndaigara ndichingoenda pasocial media ndichingonoona vasikana vakashama, ndichiona vasikana aiwa ndichidanana navo vasikana hezvo. Ipo paTikTok pane vanhu ndandisingazii pane vanhu vanoita zvekutambisa magaro kudaro. Vanenge vachitambisa, sorry ndakuti magaro. Kune vanhu vanotambisa chiuno kudaro.
patiktok hapana kumira zvakanaka ende imi varume ndokuvira idzi ipo patiktok guys ka imi patiktok imbozvirega imi pano makandonditi kwaihoya kunoti kuroore patiktok tikati sorry baba, I'm very married shame. Varume mboregai kungondonyika unoda kuti kwaihoya ndikuroore munhu wausingazivi, munhu wausangana naye patiktok wamaona patiktok umuti kwaihoya ndikuroore, unomuziva kuti anoita nezvei? Imi hlai Mwari, rooranai vamatongo, siyai intaneti, zveintaneti chetingi izvo zvevarungu, isusu takanzi kwaichi rooranai vamatongo. Ende chimwe chinhu chandazoona ndechekuti handina kuconnecta mic, we did not connect the mic, saka zvoreva kuti audio yanhasi it's going to be horrible, but hapana zvatingazviita, ndo zviripo. Ndakatoisa mic nguva yose ndisina kuconnecta mic, and I didn't see it because ndiri kumhanyira kuendesa vana kuchikoro kuorientation. So I think my mind is just everywhere. But I hope kuti whatever was recording is audible. Mazvinzo zvatataura. Anyway, muva nezuva rakanaka. I will just try kuti ndikwanise kunotumira mari because mama vakamira mari yevana kuti iclear. Apa mundotofa kuedita kuti ndiposte because nguva yareba tisina kuposta zvizonyatsope chimiro chakanaka. Anyway, muve nezuva rakanaka. Ndinokutendai nekuona episode ino. See you zvakare takudzoka kazvikoro zvikangofungwa chete takudzoka nenyaya dzenyu. Muve nezuva rakanaka matero.